wami o Mwari werugare wakitere nyasha zvikuru. Our scripture reading this morning is coming from the book of Luke chapter 7. Luke chapter 7 from verse 1. When Jesus had finished saying all this in hearing of the people, he entered Capernaum. There a centurion servant whom his master valued highly was sick and about to die. The centurion heard of Jesus. The centurion heard of Jesus and sent some elders of the Jews to him, asking him to come and heal his servant. When they came to Jesus, they pleaded earnestly with him, "This man deserves to have you do this, because he loves our nation and has built us our synagogue." So Jesus went with them. He was not far from the house when the centurion sent friends to say to him, "Lord, don't trouble yourself, for I do not deserve to have you under my roof. That is why I did not even consider myself worthy to come to you. But say the word, and my servant will be healed. For I am also a man under authority, with the soldiers under me. I tell one, go, he goes. I tell the other, come, he comes. I say to my servant, do this, and he does it." Then when Jesus heard this, he was amazed at him and turned to the crowd following him. And he said, "I tell you, I have not found such great faith in Israel." Then the man who had been sent returned to the house and found the servant well. Father, we thank you for such a time. Hear you speak your word. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Nyaya ndinayo mangwanana nhasi ine chekuita nekutenda. Ine chekuita nefaith nekutenda. But zvikuru sei with deeper level of understanding. Shoko rinoti deep calleth unto deep, deep calleth unto deep. Pano taita murume watuma vanhu arwarirwa nemuranda wake ndokubva atuma vanhu kuna Jesu. Vana ndokusvika kuna Jesu zoreva kuti murume uyu waitenda ndokubva atuma vanhu kuna Jesu. Unotenda kuti Jesu unoporesa ndokubva atuma vanhu kuna Jesu. Vanhu avasvika vamuwana vachiuya munzira ndokubva atuma vamwe futi zvakare. Ndokubva atuma vamwe futi zvakare. Atuma vamwe vakasvika nemessage inoita sekunge inopikisana kana kuti inorwisana nemessage yekutanga. Chikwata chatumwa pekutanga chaenda kundosheedza Jesu. So Jesu ari kutofamba with the first group of the elders. But when he was not far from the house of the centurion also sent friends. Kureva kuti pane zvikwata zviviri. Chikwata chema elders chekutanga nechikwata chema friends. Chikwata chakadeliver ma results, chikwata chechipiri chanzi the friends vakaenda vakati aiwa is not worth kuti musvike kumba kwake. Ndo zvaataura iye, asi ari kungotitumira shoko muranda anopora. So chikwata chechipiri chema friends ndo chakakonzera a result yekuti muranda ari kumba agone kuporeswa. Chikwata chechipiri chema friends ndo chakakonzera result yekuti munhu agone kuporeswa. But nyandira nditsanangure mangwana nhasi nde level of knowledge. Zera reruzivo rinenge ruri mumunhu. Pano ndiri kuona Jesu achifamba nevanhu vachienda kumba kwa Jairus. Vachienda kumba kwa Roman centurion, but along the way anosangana nechimwe chikwata chaanotaura nacho kusvika atumira shoko muranda ndokubva apora ari kumba. Zvoreva kuti Jesu aitofamba nevanhu ava kuenda kumba. The same Jesus ndiye akataura shoko achiri muroad muranda akapora. So picture iri pano haireve kuti Jesu ndiye ashanduka maoparetero ake, but it's a picture yekuti ari kuopareta maringe the level of knowledge yemunhu ane dambudziko racho. Zera reruzivo, the level of knowledge rine munhu afisa challenge. Kureva kuti pane result inogona kuuya today neresult yaunogona kumirira uchiti zvichaita mangwana. Kwete nokuti Mwari wacho achava nesimba mangwana kana kuti anenge ane
ane rudo rwakanyanya mangwana kana kuti anokugonera mangwana, but iri nhau yekuti zvakavigwa mulevel of knowledge. I know there are seasons, there are times, but besides seasons and times, pane kumwe kuopareta kwaMwari kwakavigwa mulevel of knowledge yemunhu ane challenge kana kuti dambudziko. Kune nguva yekuti Mwari vanogona kukuitira chimwe chinhu maringe nguva yavakatara, God's time. But pane chimwe chakaviga maresults muupenyu hwemumwe munhu chisinei neseason, but chine kuita nelevel of knowledge at any time yaunenge uri. Zvimwe zvinhu zvatinofungidzira kuti zvichaitwa zvinhu zvitori mukategori yezvinhu zvakaitwa, but inhau yekuti haugone kusangana nazvo kana kuzvigamuchira kana usina that knowledge yekuziva kuti zvakaitwa kare, I need to receive. For example, shoko rinoti nemavanga aKristu Jesu takaporeswa, zvoreva kuti healing idone deal yakaitwa kare nekuda kwekuti Jesu wakapiwa mavanga iri purpose yehealing. So nhasi vanhu havasi kuporeswa, asi kuti nhasi vanhu vanogamuchira kuporeswa kwavakaitwa kare nemavanga aKristu Jesu. So chiri kuitika pano ndechekuti munhu ane dambudziko now ndiye ari kuadjust a level of thinking or level of knowledge kuti agone kugamuchira chakagadziriswa kana kuti zvakagadzirwa kare kana zvaakatambidzwa kare zvaangasati agona kugamuchira. I'll give an example. Jaya mukomana akafunga kuti ndichazorora ndine 30 years or 35. Hazvireve kuti pa 35 paachaita mwana ndogore raagona kuita mwana iye pachake, igore raasarudza kuva nemwana, zvekuti dai wakafunga kuroora at 25 aigona kuva futi nemwana. Mwana hauye gore raunenge waroorwa, already unenge uri fertile, already unenge une nyasha dzacho dzekuva nemwana, even at 20, even at 19, even at 18, even at 20, 25, 30. But ukadecide kuti ndicharoora kana kuroorwa at 40 ova nemwana, hazvino kuti ndogore rauya mwana wacho pawaita sarudzo, asi zvinongoreva kuti mugore rawaita sarudzo washifta chinhu chakagara chiri mauri kuti chigone kumanifesta nekuriliswa munguva yawadecide kuroora kana kuroorwa. So already mauri mune vana, but vanozongobuda bedzi gore raunofunga kuwana kana kuwanikwa. So that's a shadow picture yezvinhu zvakaitwa naMwari muupenyu hwedu. Kune zvatakaitirwa zvatisati tagamuchira, zvatinofungidzira kuti achatiitira, gamba zvinhu zvakaitwa kare, but nyaya ndeyekuti zvakavanzwa pakugona kugamuchira nekuzvitenda uye nekuziva uye nekuexercise kuti zvigone kumanifesta muupenyu hwedu. Munhu wese akatakura ropafadzo kana ari muna Kristu, but manifestation yeropafadzo ine chekuita neaction neknowledge ine munhu ari kuda kusangana neropafadzo yacho. For example, shoko rikati blessed is the hand that gives, zvoreva kuti the blessing is already there pamusoro pako, waiting kuti ugone kudena manifestation through giving. Kana shoko richiti blessed is the hand that gives, zvoreva kuti the blessing is already over your head, but hausi kuzoibata, haisi kuzoita manifesta unless waita trigger the process kuti ugone kusangana nezvakave. So mapromises ari mushoko raMwari mapromises akaitwa kare, but aunogona kusangana nawo pane zvaunenge waitawo nhasi. People of God, hear me very well. Jesu uyu anogona kungotaura shoko muranda obva apora ari kumba, but pano ndiri kuona Jesu achifamba nethe elders. Luke chapter 7 by verse 5 and verse 6. Jesu ari kutofamba nemaelders vachienda kumba kwaRoman centurion, but chikwata chechipiri chinotumwa ndo chinokonzera kuti Jesu ataure shoko muranda ndokubva aporeswa iye Jesu achiri munzira. Zvoreva kuti pane distance yakagadziriswa yakakatwa maringe the level of knowledge ine munhu awirwa nedambudziko. So pane zvatinofungidzira kuti Mwari vachaita, gamba zviri mukategori yezvinhu zvatakaitirwa kare, but zvamirira our action inoconnecta kuti pave nemanifestation
yechinhu chakaitwa kare. Ndapaminzaniso wekuva nemwana kana wekuva nenhumbu nepamwiri. Kuti gore raunofunga kuti ndakuda kuroora kana kuroorwa, uva nemwana. Hazvirevi kuti Mwari ndo pavakupa mukana wekuti uve nemwana, but kuti mauri wagara une vana vacho, but une time yawadecida ndo yazova nemanifestation yezvinhu zvagara zviri mauri. So shoko raMwari is a seed, shoko raMwari is a promise, but every seed harigone kuita germinate kana risina kuenda right ground, right atmosphere nema right conditions. For example, kana munhu watenga mbeu, izvi timo rain season, watenga mbeu yechibage ukasaidyara ukangoichengeta iri muplastic mayo kana kuti iri mushelf, iri mumba, iri mubhegi, even yakanyorwa kunzi early maturity, inokasika kuibva. Mashoko iwayo haamanifeste kusvika mbeu yaiswa muvhu, yaenda right atmosphere, right condition kuti igone kuita germinate. So ndo zvakafanana neshoko raMwari muupenyu hwedu. Kune zvinhu zvisiri kumanifesta, kwete nekuti we are under attack kana kuti Mwari vakareva nhema, but zvakangovigwa mupractice yeword, mupractice yeshoko kubvawo kwauri. I know there are things that are ordained by God kuti zvimanifeste at a certain time, at a certain season. Issue yema seasons I understand, but kune chinhu chakabviswa munyaya yeseason chakaiswa mu any time kana wadevelopa understanding, faith kana kuti knowledge iri deeper inoita kuti result igone kumanifesta. For this text ukaitarisa, Jesu paari kufamba achienda kumba kwa Roman centurion, anogona kufamba maybe for an hour or 30 minutes, singazo distance yakakura zvakadii, osvika onamatira munhu opora. But chikwata chakatumwa chechipiri chakataura naJesu kusvika palevel yekuti Jesu wakatenderwa kuoperata with the word zvisinei nedistance. Muranda ndokubva aporeswa. Zvabva paknowledge yaRoman centurion ari kurwarirwa nemuranda wake. Ndiye ati aiwa tumai shoko muranda anopora. But pekutanga atuma vanhu kundotora Jesu, pechipiri atuma vanhu kundotora healing kuna Jesu, iye Jesu asati asvika kumba. Knowledge, ruzivo runokosha zvikuru murwendo rwokunamata, nekuda kwekuti vanhu vanogona kumirira zvinhu zvakaitwa kana kuti vanhu vanogona kufungidzira kuti pane zvavaitirwa nemunhu waMwari gamba, zvinhu zvakatoitwa naMwari kare, but vanhu vanga vasina meso akavhurika ekugona kuona zvakaitwa naMwari muupenyu hwavo. I'll also give you an example. Kudzinga mhuka kumunda, zvikuru sei kudzinga shiri mumunda, kwakasvika palevel yekuti nokuti munhu anofunga kudarika shiri, anogona kuisa chivezwa kana escape chimunhu chewaya chakangopfika heti chakangonongedzera, nekuda kwekuti shiri hadzingafunge semunhu, saka dzinoregera kupinda mumunda, dzoita sekunge dziri kudzingwa nemunhu, gamba dziri kuzvidzinga maringe level of thinking. Pakauya mumwe munhu akabata chinhu chiri mumunda ichocho akachibvisa, akandotaura neshiri kuti ndakubvisirai dambudziko renyu, chipindai mumunda mudye. Shiri dzinogona kupembera, dzinogona kuti aiwa murume uyu atibatsira. Gamba secret iripo, even shiri imo dzaigona kudya, asi dambudziko nderekuti hadzina the level of thinking iri deeper yekuunderstanda kuti chinhu chiri mumunda hachifamba, hachitaura, hachina zvachinoita. So nhau yeruzivo inokosha, nhau yeruzivo inokosha. Kune kuita kwaMwari kwakavigwa mulevel yekuziva kwako Mwari wacho nekuita kwake. Pane kuoperata not kuita kwaMwari kwakavigwa mulevel yekuziva kwako kuti anooperate sei, anoita sei. Roman centurion at first ari kutipa a picture yemunhu anongoziva kuti Jesu akauya akabata munhu musoro akanamatira munhu zvinhu zvinoendeka. Secondly, taakuona a picture a believer emutende ava mature akuunderstanda kuti even asina kuuya kuno, but akatuma shoko rake iye neshoko vamwe chete. In the beginning was the word was with God, and the word was God, and the word became flesh and dwelt among us. Kuda kuti iye as a person, iye seshoko, he can bring the same result if you believe.
So pekutanga mutende ari kuti ndikabatwa musoro zvinoita zvakanaka. Pechipiri iye ndiye abatwa mukati memusoro neruzivo. Ndokubva atuma vanhu kuti endai munomudza kuti aiwa taura shoko uri ikoko muranda anopora. So chiri kuita kuti muranda agone kupora ipapo munguva iyoyo level of knowledge ya present kwa kuna Kristu yabva kuna Roman centurion. I love to give an example. Murume unonzi Jairus, a ruler of a synagogue, akaenda kundodana Jesu nokuti mwanasikana wake airwara. Mwanasikana akasvika paakafa murodhi. I'll read for you. Luke chapter 8, verse 49. While Jesus was still speaking, someone came from the house of Jairus, the ruler of the synagogue. Your daughter is dead, he said. Don't bother the teacher anymore. Hearing this, Jesus said to Jairus, don't be afraid, just believe, and she will be healed. Jairus wakaenda kuna Jesu, mwanasikana wake achirwara. Awana Jesu vari kudzokera vese vachienda kumba. Mwanasikana anofa. Yet Jairus asangana na Jesu vari kutenda vese kumba. Kudati chakonzera kuti mwana asvike pakufa. Haisi nyaya ya Jesu yekuti inhau ya Jairus wacho agara asvika pana Jesu, but akapresenta level of knowledge yekuti handei kumba munobata mwana musoro mumunamatiri. Zvekuti dai Jairus time yaakasvika pana Jesu akapresenta knowledge seya Roman centurion papart 2 yekuti taurai shoko muranda andopora, mwana haaisvika pastage yekufa. Chakauraya mwana hakusi kukura kwedambudziko kana chirwere. Chakauraya mwana level of knowledge iri muna baba vaonana na Jesu, but mwana osvika pakufa, ivo vachifamba na resurrection na life, vachifamba na Jesu anopa upenyu, vachifamba na Jesu anogona kuporesa ari kwaari asina ine distance, but mwana akafa, baba vanonzi Jairus vachifamba na Jesu kuenda kumba. Kuti chiri kuuraya mwana haisi level yekuti chirwere chachakakurisa chachakaoma, level of knowledge iri muna baba vafanoenda kunda Jesu, ndokubva vanopresenta knowledge inoita kuti pave nedelay kusvika murufu. Ivo vari thank God kuti Jesu ndiye resurrection in life, kureva kuti Jesu une simba rekumutsa nyangwe zvakafa. But pane pamwe pekuti zvinofa, kwete nekuti hatina Jesu, but nekuti kuziva kwedu muna Kristu kunogona kutadzisa results ipapo. There are things that are done maringe the season or the times, but pane zvinhu zvakangovigwa mu bracket level of knowledge Mwari zvaanogona kuita today, but unogona kumirira kuti ndakamirira nguva nekudii, but usina kumirira nguva, but munguva wakamisa kuita kwaMwari nekuda kwelevel yeruzivo ruri mauri. I'll repeat. Pane nguva yekuti munhu anoti ndakamirira nguva, chimwe nechimwe chine nguva yacho, Mwari vachaita chinhu chimunguva yakafanira. Hongu, there are seasons, there are things that are done in seasons and in times, but there are things that God can do today zvisinei neseason or netime, but zvine chekuita kuti mutime iyoyo, museason iyoyo, wapresent a level of faith or understanding yakadii muna Mwari kuti vagone kuita chinhu. Zvimwe zvatinofungidzira kuti Mwari vachatiitira zvinhu zviri mukategori yezvinhu zvatakaitirwa, but zvatiri kutadza kugamuchira. Saka problem haisi yekuti tichaitirwa here, problem ndeyekuti tinogamuchira sei zvatakaitirwa kare zviripo. People of God, hear me very well. Roman centurion watuma vanhu kuti Ishe taurai shoko muranda anopora. Yeti vanhu vaanga atuma pekutanga vanga vatomuwana Jesu, but havana kumupa that privilege yekuti Ishe taurai shoko. Vataiwa Ishe handei. So pane kufamba naye usina result nekuda kwe level ye thinking or ye knowledge iri mauri. Why? Nokuti pane nguva yekuti anopareta maringe the level of knowledge you carry concerning him. Jesu achifamba pamusoro pemvura, Peter wakakumbirawo, Peter ndokubva afambawo pamusoro pemvura. But Jesu paaifamba aindopinda mubhoti rine vanhu vasiri kufamba netsoka pamusoro pemvura, kureva kuti ari kungopa a picture yekuti kune vanogona kuva nekulevel yekutenda
yekuti ndinogona kuita nawo zvinhu zviri extraordinary, kugoita vamwe wekuti ndinogona kufamba nawo muzvinhu zviri normal zvavakatenda. Ndiye anoita minana, but anogona kufamba nevanhu pasina minana iri kuitika nekuda level of knowledge iri muvanhu. People of God, hear me very well. Jesu wakafamba naPeter pamusoro pemvura, but vaitofamba vachipinda mubhoti, akasvikogarawo mubhoti, kuti ane time yaakaita miracle, Peter maringe faith nekutenda kwake akaenjoya that season, that blessing, that miracle, but vachindopinda mubhoti rine vamwe vasinei nekufamba pamusoro pemvura netsoka. Ndimwari unoita zvinhu, ndimwari unoita zvinhu nenguva nemwaka, uye ndimwari unoita zvinhu chero mwaka kana nguva, maringe zera reruzivo, the level of faith or the level of knowledge in man. Varume vekutanga vakasvika vakamuwana Jesu, vakati, Ishe handei, murume uyu akanaka, akativakira temberi, muranda wake ari kurwara, handei munomuporesa. Jesu ndokubva abvuma. So Jesus went with them. So pavari kutofamba naJesu, mukomana ari kutorwara. Pavari kufamba naJesu hakuna result yati yaitika muupenyu hwomukomana ari kurwara. But hepano pane nyaya, pakazotumwa chikwata chechipiri, ndo pakauya result. Zvoreva kuti izvi hazvinei netime, izvi zvine chekuita nelevel of knowledge mutime. Izvi hazvinei kuti Jesu ndofunga aida kuzoporesa atifambei, no. Aigona kutoporesa asvikirwa nechikwata chekutanga panzvimbo yavamuwana ari, but nawe yekuti vapresenta knowledge, rumwe ruzivo nekumwe kutenda kwekuti aiwa handei, munoona munhu ari kurwara, mumubate musoro munamatire. But chikwata chechipiri ndochanzi aiwa, imimi taurai shoko, muranda andopora. Jesu ndokubva ataura shoko, muranda kwakuporeswa. So healing iyi hainei netime, healing iyi ine chekuita neruzivo rwevanhu vane dambudziko mutime iyoyo. So pane nguva yekuti Mwari unopareta maringe the level of knowledge you carry at a certain season or at a certain time. Zvinhu zvatinogona kufungidzira kuti Mwari vachatiitira, zvimwe zvacho zviri mukategori yezvinhu zvatakaitirwa, but zvatiri kutadza kugamuchira nekusaziva kuti togamuchira sei. How to receive, itori subject inogona kudzidziswa vanhu how to receive. Mufunge zvinoita kuti munhu arima chibage, mvura yanaya zvakanaka, ane goho rakanaka, ozosafa drought. Chirudzi, kana munhu akasagona kuchengetedza goho rake, munhu akasagona kuchengetedza matura ake, mumatura mukapinda zvipfukuto, chibage chikapfukutwa chikadyiwa, munhu anopinda munzara. Iye akarima akakohwa nokuda kwekuti haagone kuchengetedza goho rake. So pane nguva yekuti kune madhimoni anoataka vanhu vakakohwa. I'll give you an example even in marriage. Kuti munhu unoroorwa zvakanaka ovamba make, but kune dhimoni risiri kuzoresigna kuti munhu aroorwa ari mumba, rinoataka magariro evanhu to an extent yekuti vanhu vanotadza kugarisana zvakanaka, kutaudzana zvakanaka, at the end ya separation or divorce. So haisi nyaya yekuti hauna anokuda, hauna anokupfimba, hakuna anoda kupinda newe mwanano, panyaya ndeyekuti wamo kuchengetedza isubject, kuchengetedza zvauinazvo isubject inotodawo kudzidziswa vanhu. Zvakanaka kuti vanhu vanodzidziswa kuita zvinhu, vanodzidziswa kugamuchira zvinhu, vanodzidziswa kuva nezvinhu, but zvakanakisa kuti munhu agone kupindawo mudzidziso yekuchengetedza zvinhu zviripo kana zvinhu zvaakagamuchira kana zvinhu zvaakapuwa. Ndiri kuti kudii mangwanani ano, kune matimes and seasons atinogona kufungidzira kuti ndofunga Mwari vachatiitira zvinhu izvi, vanhu Mwari vachaita zvinhu izvi, hanguva isati yakwana, mwaka usati wakwana. But kune chinhu chinogona kuataka vanhu vari mu right time, right season, kana vasina the knowledge or the understanding inogona kukonzera maresult munguva iyoyo. Jesu haana kutaura kuvarume vauya kuti aiwa, ndagara ndasangana nevamwe kare vari kuti handei kumba, regai tisvike kumba. Pakauya chikwata chakataura kuti Ishe tumirai shoko, muranda anopora. Bible rati muranda akabva aporeswa ipapo. When the men who had been sent returned to the house, they found the servant well.
healing yakaitika Jesu asina kusvika kumba, yakaitika pachine distance kuti afambe. Kuda kuti Jesu dai panga patumwa chikwata chekutanga bedzi, aigona kufamba, ndisingazoti panga pakareba zvakadii, but aigona kufamba maybe an hour or 30 minutes kuti muranda azoporeswa. But pano distance yakadamburwa, distance yakabviswa pa equation ye healing nekuda kwe level of knowledge or understanding iri mune munhu ane dambudziko. Munamato wangu nemunamato wako mangwanana nhasi ndeyekuti Mwari ndipeyo kuziva kunodena ma results munguva yangu, kunodena favor nekubata blessing mumazuva andinorarama. Munamato wako newangu ndeyekuti Mwari ndakuda kubvisa distance netime, nekuda kwekuti ndakuda Mwari unoita zvinhu mumazuva angu, mazuva ekurarama kwangu. Why? Nokuti ndinotenda kuti ndimi wazuro, nhasi namangwana. Ndimi Mwari wamasimba ose asingashanduke. Ndimi mutsvene wakarurama wakatendeka, unoita zvinhu mumazuva angu, unoita zvinhu munguva yandiri. Inzwai hama dzangu, Mwari haasi kuzova nesimba mangwana, ndimi Mwari wamasimba ose kubva kare. But chahakudiwa is the level of knowledge or understanding inogona kutrigger nekunza result today. Zvinoita kuti Mwari vandikomborere nhasi, zvinoita kuti ndiwane kuporeswa kwangu nhasi, zvinoita kuti zvinhu zvangu zviendeke muzuva ranhasi. Inzwai, hakuna season mwaka Mwari nguva Mwari yaanga atya kuti zvinhu asisi kuzoita nekuti kune covid, zvinhu asisi kuzoita nekuti mamiriro ezvinhu akaoma. Ndi Mwari wazuro, nhasi namangwana, ndiye wamasimba ose nguva dzese. I love the statement, not God is good all the time. All the time, God is good. Ndi Mwari vakanaka nguva dzose. But mumwaka kana kuti munguva maakudiwa ruzivo. Kwete ruzivo bedzi, but to exercise the word. Zvinogona kudena manifestation of the promise. Kune zvinhu zvakavigwa mumasystems kana kuti mucondition. For example, yekuti ukaita ichi chinoitika, ukaita ichi chinoitika. So wakaipa harwise promise, wakaipa anorwisa the action yaungaita to make the promise manifest. For example, mukapinda Canaan, chakaropafadzwa Eve, ramunofanirwa kurima nekudyara kuti mugone kukohwa.